Zirikunzizvo kune vanhu vakashandisa mazita evana panapa kureisa Ndamuka ndikafonerwa makuseni ndakanga maconstable hanzi ndinonzi chifani wekumapurisa tanzwa kuti muruda kumacha muruda kuita unlawful match ndikati hatisi kuda kumacha tangoita zvinoitwa nevanhu vese kuti tinobatana semadzimai tichienda kurufu nekuti kufa kwakaita vana uku hakusi nyore hakusi kufa kuri normal. That's why tati tiungane takawanda sezvinoitwawo nevamwe tichiratidzira kuti hatisi kuratidzira kwekumacha kwekustrike aiwa tichidongoratidza nyika kuti tiri kurwadziwa ende sana mai hakuna munhu anofanira kuita mbereko yake inorasirwa pasi mahara. Kubereka haisi nyore, 9 months hadzisi nyore. Mwana wako ingweri kana atonzi hapasisina hazisi nyore guys. Tikurwadziwa. We only wanted to cry. Tachidongochema tichibva kuna Blower Road kusvika parufu. Hapana chimwe chatatichida kuti tatichida kuchema isusu. Tiri kurwadziwa isusu. Takapfeka white. Mawinda anobvumirwa kuskidha nemotikari muroad. Asi nhasi tarambidzwa kumacha isusu semadzimai. Ndamukira ndichitsvagwa inini ndayariwo matsvagirwa anoitwa kuti kana munhu akakomita crime anovhimwa semavhimirwo andaitwa nhasi. Handinamboziva kuti mune rapid response yakadaiwo so munyika medu. Asi ndairekana ndatonzi waita zvakati watopomerwa mhosva waita zvakati ndafonerwa navanhu vakadzi 2 vakati vatori kuno vanga vachitonditsvaga vanga vatoyozonditsvaga kare ndikati because ndarara panapa ndikati ndatodzokera kumba chikanzi pamba pako ndepapi ndikati imimi muri papi ndiuye ipapapo chitsaurirana handikwanisi because mataurira muri kuita muri kuita chikanzi ndinoda chokubatsira ndikati ndiri kuzvinzwisa kuti muda kundibatsira because ina handinzwisisi mutemo handiuzive zviri deep asi ndiri kuuya kwamuri ndatofonawo ndichida kuhelp ndichipiwa maguidelines. Takataura naMP wemunomu, takataura nakansela wemunomu, takataura navanhu vakuru vemunomu, tikati hatisi kumacha tiri kungofamba takapfeka white tichiti Mwari tioneiwo tine pain tiri kurwadziwa nevana vakache danga ari mwana hwade zvitombori nani danga 3 ndiani mubereki anoda kumirwa nemwana nenzira yakati danga wakafa zvichizi mwana arwara kana kuti aita polio kana chicken box kungozi vana 3 vafa here vedu wei murwadziwi makaita seiwo munofokasa nezvinhu zvisina kana basa. Tiri kungochema isusu tiri kuratidza tiri kurwadziwa. Mai vedu venyika mai Mnangagwa handina chandatadza kana muchiona vhidhio ina handina chandatadza tatichingoda kuuya kuzochema semadzimai ndikawana chinondiwana handiri pano handina chandatadza munongondinzwirawo tsitsi vedu wei munai muchindiona hameno zvichaitika kwandiri ndanzwa rekufonerwa vari kundida vari kundivhima taregera kumacha kwacho taregera kufamba tatisiri kutombomacha tatichingofamba kubva kuna Blower Road kusvika parufu tobata maoko toisa chema yedu. Kune vamwe vanhu hakuna mukadzi anokwanisa peni nemadzimai aya mavaona vega madzimai vaya havasi kumbori mustate yekuti mungave munhu vari kutoita mazombi vanhu vakatofawo nechekare. Tiri kurwadziwa taneta nekuti Mwari ndiye anoziya
Tanoita nekuti Mwari uyu ameno zvichaitika. Tanoita nekuti Mwari anoziya. Tanoita nekungosiya zvinhu zvichiitika. Dai marisponsero avaita vachinditsvaga ariwo marispondero avanoita vachitsvaga mbavha nevanhu vanotengesa madrugs nevanhu vanotengesa mutoriro nevanhu vari kuba. Inini ndakabirwa kakawandisa muno muKwadzana extension. Ndakaenda mapurisa pasitomborina kana mapurisa pabhesi pacho. Ndikanzi unofona une transport here une chii. Ini ndindokwidza mapurisa transport ndindofarwa kuita zvese asi kuti kwanzi tiri kuda kungonochema tinoona bata maoko semadzimai. Inini ndongotaurawo hangu kuti handina unatsonzwa main reason yatarambidzwa kuti timache. Kumacha kwedu kushowa kurwadziwa kuvhenta kwatoda kuita isusu. Hatitoda kuita noita, titoda kuita sei. It's a way yatiri kuda kuchema nayo vana. Ndo zvatanga chida kuedza kuita. Saka tazoshamisika tichisvika ku10 off. Ini ndinotogara Warren Park ndatoya kunoko. Ndisvika pa10 off yemuno muKwadzana extension ndasvika panembwa. Ndazvibvunza ndege kuti ko imbwa dziri kuitei nhasi tauya kuzochema vana dzaivepi imbwa idzi dzazounzwa nhasi kwakashayikwa vana pakanzi vana vanozotsvagwa after 48 hours mwana haazive kudzoka kumba ega wai vakatipa 48 hours tine mubvunzo handiti kuti mwana akatongobuda akuda kutongotsvagwa atongoda kubatsirana imbwa idzodzo ndoranga riri basa rembwa idzodzo dzavatisira nhasi kuti mache tiri kurwadziwa nekuti tiri kutadziswa kuchema kuda kuchema tisiyei ticheme vana kuuya kudaika hativaziva kurwadziwa sana amai kuti mumwoyo medu umu ndatadza kana kugara kumba mwe mukadzi ari munguva yaari izvozvo ivo mapurisa eva aisa mutemo vanewo mhuri vanewo vana ngavanzwewo kurwadziwa semarwadziro atiri kuita saka tinongoti ngavatibvumidzewo kumacha ndo zvatatowira takapfeka owhite tiyozomacha ticheme vana plus zvinhu zvedu tatiri kuita zvine runyararo zvisina noise mukati saka tatizoshamisika kuti zvanzi zvarambidzwa tikati ko wai vachirambidza zvinhu zvakadai so because it's a way yekuti tiratidze vamwe vedu kuti tiri kuchema tiri pamwe chete tatida kungomacha tichifamba tichiimba ndizvozvo tichizobata vamwe vedu maoko but zvazoitwa zvekuti zvanzi he uyu regedzai he zvazodini tatisoda kumboita kana noise yanga ingoriwe yekuratidza kuti tiri kuchema nevamwe vedu because nesuwo tine vana paunonzwa chitiko chakadai so unotonzwa kubatikana ende unotofila kuti vana vedu havasisiri safe mukufamba muno vana vanoenda kuchikoro vega vachidzoka vega vana vanobuda vachitamba hazvireve kuti munhu mwana kubuda kuenda kutamba hakusugona kuchengeta mwana munhu anenge achitogona kuchengeta mwana asi hauzive kuti kungobuda kwaita mwana zvii zvichaitika panze. Inini ndoda kungotaurawo ndichiti nemuno mvura 48 hours dzakaiswa dzinoiswa kupolisi hadzisi right because muna Mei ndakashayawo mwana ndikaenda nomang'ara kupolisi vakangotiudza tokubatsira after 48 hours but 48 hours dzacho padzakasvika vana kana action yavakaita kusvika tangotsvaga mwana tichamuwana dai hurumende yatimirirawo yakwanisa kubvisa mutemo we48 hours because vana vadikita mwana mudiki kana akabva pamba hakwanisi kudzoka pamba hakwanisi kuzvimirira ava vana yes chambuburi chauyo ngazvifumuke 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 mawinda ari kumachawa ngazvifumuke ngazvifumuke ndozvinoita Mwari izvozvo. God is here with us. Urongwa hwekuti timache hwanga usiri hwekupopotedzana kana hwekurwisana nemapurisa but tachiri pakuchema tichinyaradzana semadzimai tiri pamwe chete semadzimai nekuda kuoneswa nhau ye48 hours inhau iri kunyanya kutirwadza kuti ukanoripota nyaya yako kumapurisa unonzi tinokubatsira kutsvaga mwana after 48 hours mwana ane 3 years
neane gore onzi munobatsirwa kutsvagwa after 48 hours. The same futi nesuwo takatomboshayao mwana tikanomhangana futi same iyoyo police case yekuti tashaya mwana vobva vati 48 hours. Ngavatinzwewo pavana vadiki ava, pavana vadiki ngavatarise maages kuti age yemwana yashayikwa ndeipi. Mwana anopfeka pamba unzi 48 hours aendepi, angashanyira shamwari. Nai Bulawayo Road timanji tasvikaona Bulawayo Road tikaona kuine polisi yanga yakamira patinofa tinozva zvokurevei ofuchi mugrupu mamatanga kutaurwa ndizvoni hamusi kubvumidzwa kumacha kune imbwa nepolisi ndobva kwaita futi imwe rumors yekunzi polisi yaisirwa kunzi amai vari kuuya kuzobata maoko saka vanhu vese vabva vatya kuti tichifamba kuti timacha ndozvazotitadzisa futi kuti timacha tinozva zvafamba sei. Isusu tatoyawo inwaiti kutiwo tizochemedzanawo nemumwe weduwo mudzimaiwo tichimubatawo maoko chiradzawo kurwadziwawo semadzimai nekuti kana wakazvara chitiko ichi chiri kutirwadza hatidi kunyepa semadzimai tiri kurwadziwa hatina kana mashoko nekuti tingoimagina kuti dai wanga uri iwewo unonzwa sei sanamai ende isusu tine vana vadiki vana vasiri safe mastreets kuti zive kuti vana ava tovachengetera pai vana vagara vanongotamba panze but haisi nyaya yekuti munhu wototora advantage yekuti vana vanotamba wotiurayirawo vana. Takarwadziwa sevabereki from day one vekumabasa hatina kukwanisa kushanda tichingovhura mafoni tichifunga tichanzwa happy news kuti vana vawanika but it's unfortunate takatozonzwa kuti vana vashayika. Zviri kutirwadza sevabereki hatimbodi kunyeperana semadzimai kunyanya haisi nyore asi kana kutakura 9 months dzekungoti munhu angouraya here redway vana vongoshayika zvekudaro saka patatangoti semadzimai tingofamba tichingoitawo in solidarity murunyararo tichingoratidzawo kuti sekuwadzana sepasi rese semadzimai tiri kurwadziwawo nekungobatawo maoko murunyararo kwete kuti tikuita zvepolitics kana kuti chii tachingofuna kuti tingochemawo zvakanaka nemumwe wedu justice.